tarisa bhutsu ndakarova goldi kunge foni ndavaisa paholdi kumhanya ngoma ndoita kunge bhoti bhouze ndiye Mbida asi right. Ndikati ndasvika patori pakamera vamwe vakutoledza kumarondera vanokudza vese ndiri kuvapindura paiko zvinoda kudiwa kana pindura ndanongedza laiti patanga faiti ndapfeka waiti saka vapa taiti itai zvitange rhythm on me DJ ndikati keposi apa wandipa kepi ndakuchinja kana stepi kubuda mvura yepatepi Yosiri ndikati this time mama Terry ndikutipenda saiye John Terry kora ndikukavirira kuberiberi amboni wanandengena ndikati this time mama Terry ndikutipenda kukura John Terry kora ndikukavirira kuberiberi chidzonzwe ndakasvika pachindiwa uyasekalazi apa patanzi ramodhara chipasi ndine mafadzi akubudira pabudasi paudzevesera kuniita ondevaregadza pauze kuti Mbida ndikuvagadza Chabuda kutanga here ndikati Coca-Cola amaskola apana ibola akapela tokuse amburela bauze kuti Mbida ndikuvaskela daisa dhasa apa ndakudiwa kana kugaza vambomudzimira maiki dhadza iko zvinovese ndakuvapasa bauze vese tatomuka Ameni Tabata hura Kanari mabebi ari kuhura Bauze kuti goma ndakutohura Tiye Mbida Ndikati mvura nechirungu wota apa ndakatora bhima mota vauze ndasiya vese vachiru chibva chiridhimu chikumbomira apa vari kuitaka kuntyira havasi kuziva kuti handina matyira paiko zvinongoma dzakutori Hold on. Boys, hands kugadzirwa magetsi. Satongumbura musakane makeni boys wangu. Pangogadzirwa magetsi. Ari kuuya takamirira grenade apa chatsvuka chaita Oyo. Yes sir. Great Excellency ayo ari kudzoka Mbida D naiga. Aya musazvitye. Tunongogadzira magetsi boys. Dhanzi redu rosvika kusenatika. Ayo chikumbiro boys. Mbida nditya.